Maisha sote Tsamba yangu. Kana une yangu udipe ndodo kuyenda kudenga ndodo kuna mata. Kana une yangu Tsamba unondipawo. Tsamba kuna pastor. Nokuti nafata anda Tsamba. Mwari vakapata mumukadzi ata maishandira Mwari. Mwari vakanoti munhu ari kundishandira zvese ari kugona bata ana mukadzi ndokubva vapata mumukadzi Mwari vaishandirwa naAdhamu vakamupa mukadzi. Fata vafunga kushandira Mwari havadi mukadzi. Tsamba kuna fata. Kana une yangu unondipa ndodo kuenda kudenga. Tsamba unapata. Hakuna imba isina marara Burundi. Kwedu wote udao yedu Tsamba. Can you raise our hands?